Saka iwe warapidzwa ere kubva kwachiri kuti unotsvaga ukonako noti kana kuti kunonaya kwacho vakuru zvamurutaura izvike hazvingoitwa nekuda kwemunhu munozive chitupa chenyu chinoti hazvingoitwa nekuda kwekwakwe chitupa chake chinoti une chitupa asi sabhuku vako ndisitodhati sabhuku wake zambia sabhuku asi uri muzukuru wasitodhati chitupa chako choti sekuru wake vanenge sitodhati usada kuti urayira nyika aiwa kamunaiti mirai kavarume ndoproblem yamunorasika usade kuuraya nyika yavarikira imimika mune muchiti nyika yakafa nyika haina kufa zambia here kana kuti zimbabwe nyika ndiwe munhu utaura zvenyika ivi yakafa chi nyaya iripoka nyika yakafa ndeipi zambia nyika kaita sei yakafa aiwa saka kutaura nyika ivi rasta chiripo aiwa industry yei kwakomana industry yekuita sei kweindustry munhu arikuenda kuindustry agara ari kukochema kwakamaiwana kumu izwaika itaika kasezvaitawo bata basa iwewe blazi muri right aufani kusenzezwa hapana panonhongwa mari takubvunza kuti maresources auri kuda ndahapa una kudaitasondetaura kuti maresources ari kuenda kuvanhu vasirivo vanani vanhu vatinoda kunzwa ndivo ari kuenda kuenderwa nemaresources plasi zvinogona kuremera $20,000 ikazoita sei hanza ndishaye shutwa zvii zvakazoiti chii chakazoitika chakazoitika pa2030 uri kuti chii naisekusha mukomana ari kuti saka unochema uri right iwo uri right saka iwo uri kuti chii atutara ana ruforeni vanhu ari kuforeni vakarime kuno havana chanacho Obama pagore achitambira 6.4 million. Yes. Pagore. Zimbabwe yaka. Haina udhakwa ze.
besides sabotage Hai sabotage. Makambana ana yo makambana abroga makambana nezvinhu zvinodiwa sabotage. Vane problem yekuti vanoda kufunga kuti vafana varite hazvirevi kuita munhu wakudhara wakuketa zvinhu zvitatichidhoma vana pavari kuti zvinhu zvazvireki vakaitei panguva yacho vari kuti zvinhu zvazvakanaka vachispoila vafana vakaitei hapana chachinja chii vari kuti vana varikuita madhira itawo madhira koitea maririmo yekumutsa industry munhu anotambira 6.4 million pagore andipopedza kutaura anotambira 6.4 million pagore wanzwa munhu anofanira kunge achitambira $200 asikuiwana 6 months asati awana mari yake 6 months asati awana mari yake hazvina brain izvo bullshit. That's bullshit. They are very silly. Come on, they are silly. Vana ndotanga kuisa pamberi pangu tanga kutora vangu vepajuzi ndosati havandiwisire pasi ndotsvaga vanhu vandoziva kuti vanondibatsira kuti kambani ileisimuka ndizvo chekutanga mushandi ari pasika ndianofanira kutanga kuwana mari iwe unowana mari yakawanda ka munhu anotambira 500,000 handiti but munhu anotambira $200 matoereti akabhuroka kuseri enomotora madhodha ari uchitambira 250 here handiuye kana zvizvi basa chimonzwa kazvizve basa 300 yakoedza private ka kuti uyaite basa ka ndokuya kuti $50 paimba miratimbonona madhoti kuseri hasi kwanetsa nemadhoti kuno matoiletsa acho handeiko matoiletsa acho murumba ashandisa sei matoiletsa acho murumba ashandisa sei toshandisa zvingori normal nei nemanyuzi blocker from channel 1 to the last channel saka patingati chii kanzuru ndoyanetsera akanzuru kutonetsa kwai ndeipi kanzuru yasutakura marara ero marara akutakurwa but uyu munhu angori neproblem yake munhu ane problem muto yazione seblacoblasi kwengatoiretacho zvenenge iri nani nani chovhera pamberi chiko chikohedex arimwa mekan toilet yanakazosaka pakanzuru yaregerera vanhu ka ukuona toilet dzinobloka kubva kukona uko kusvikira ukoko
Ah. Ma1 aya madhumbe kai. Ndo asiro anonzi makarara emarwise. Apa arunzi achengete unyore. Ari kusvika sei? Chingo chatina tiri kuwana wedzera kuseri kuno. Akoma. Mandaza hapo ezvinezvi. Mandaza hapo. Hapana kana simbi ya mandaza yana hai. Maikani. Yo samari. Kazola yo mana manza ina upi. Kanzuri iri kuregerera vanhu akomana. Tipe mukana wacho iwewe. Tabvunza zveka kuti zvinhu zvigadzirisike katotifanira kuita tichiziva kuti maresources ndeapi. Enda kune vanhu vasiriwo. Api acho. Taura wangu inini wandakanoona ini. Taura vanhu vacho chirwoko changu. Haisi mari iyoyo. Haisi mari. Tudei kwemini. Sai murudei. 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 One day chindidzinga zvako hazvina basa. Chindidzinga handingakwanisa kudzinga basa. Chandinokwanisa kuita ground mandokubata. Broken leg, 2 legs. Ground. Amekutora mafoto pala. Wala abengizari kuti arikuita basa kutora mafoto. Ona mavhuzhi mumvura maari kupinda yo. Kuvana vanopengera havana dzimwe nzira dzavanoziva. Murapindere mna. Mamzani mapindi. Ida mdarenga tutese pawedzera. Kwenyuka unesanda svika. Ndazongokona kutora kasaka ndizototangira pasi. Ndabuda kamugedze. Obva wataka kutora kwedu. Aiwa ndatobuda chichotora kugedze. Wanditora? Ndasanda ndasvika. Ndaenda kutenderera somanyo yamira avo ndiyari totinetsa. Asa uri titimuka chakunyangira. Yo. Ndonobata shiri dze. Ukamvunza kuti utachazika
Section 2. akapinda so ndombata yesa uzipachika cheko saka akasabenzera machikezo achiona kuibhoko ya achinangira soka chimwe brother why don't you guess no right what you should see I ndinomuziva ndinomuziva ikona kumbotaurwa nemunhu ainzani haasina basa rimwe munhu anenge achinyangira ainzani mndani hwani yacho iyo akabuda muchikwama mati ainzani hachamuziva ainzani shepherd angakabire munhu akabachikwama yabhuruka shirika shiri kutiza kwayakaita mahwani pa shiri ndeyemushonga chikwama maakavhura mune mari haana muine mari akazana muine shiri ndobva aona muine mari muine shiri saka shiri yapa aifamba pesa aingonzi uyaudi ukadzurira shiri iya unomboita bhoko saka apa haziva kuti shiri rerudzi haiwa iye akangona shiri chibhuru angona kuti bhuru kana ndokubhuruka akaita mari nheni akafira akambuzima aitonyangira itofugama kuwandiraikumwa mvura zoti bhuru akazongofa asina kudi asataibata akaiwarambenotaiziva saka hapana umwe ari kubatire here chirwere iyoyo kumhuri wake kumba kwawo handizive ma pamwe vari anga ari wekupi anzi aibva kumozambique saka anga ari patai ndozvinoratidza kuti kuba kwakaipa izvo kuba kwakaipa unomwe mawani nongononga uchimbodaro uchihwina uchiita akaromba ndati anakiri bhonzi apo akazopedzera kiri uti akarombise chaka nasemukatsvuku ini ndoziva mapfana so vakabhano akangowanikwa arikoko atopara kudhara atopara kudhara zviriko aisemukatsvuku nambomapanga akatora kasitoro mushoko kwachiwata zviriko aisecha ndobvanzi mavhagarandi muchi wachabvumirwa pinda pai marare muno womarare hauchabvumiri aurumiri kurarama pane mugaizi aigara muna Mombasa aitenga mumwe muchinda aigara muna Mombasa hanzi aitenga bhiya nezvivharo zvakamboitika here vaurutsi arakurakura vanangarina mushonga vari kwakuno majaindi vanokune manjaro vanga vari kuwo majaindi wani ari bhaunsa chairo ari murume imi mune mari mototsvaga nyikumokuenda vati mukaramba kutuisa zveishabhinika uri mano kurova inese mukana bhetiza uya nkosama kuhanzi vanhu vanhu nganimbovhurana kuhanzi vanhuwo vanhu vananje toti tisiri mushabhini asati tisisiwedzerani asiri pano awedzerani ungosvika sepanapani isa
ana hamu nesere iye anosvika auya nevanhu vakapfeka magadhibhodhi aidiwa nemagadhibhodhi ake Alright. Kana one. Kana Erodi beer limbo mlawa nankro. Mimi toti mawateni makosi mnono. Iye toti ambotora 8. Atora 8. Zairodi pa 8 mabia ni vanhu vauya na wao. Aizowapo rimwe beer iwo sarokana ni 2 here kana. Kana mwana umano anonoka zvekuziona Kuwedzera futi. Hapana mari yakuziwa. Sanga ziri tsodzarwari. Matsotanga kawanda. Andani kenga ne matsotsi. Aiwa. Angaziri magadhibhodhi. Aiwa vanhu vanga vakawanda saipara mhosva anga ari wani. Wazi vanopara mhosva andoziya ini. Fine. But say it as a courier. Proud mitemo muground inowanda mai. Aito iyo proud Kilimanjaro aito chikawo. Aiwa. Kilimanjaro anambotorwa. Kilimanjaro akatoriwo criminal before. Achitambira kwana mushandira pamwe. Ona. Asati aita zvipo. Avanotorwa vadonzi mai. William. Anosuta macharacters. Chinzwa. Kilimanjaro vatotorwa mai. Iyo ni boti yako. Zvibhakera unozviona. William Musanse jainda. Aiwa. William Musani manje. Angasina tactic yezvibhakera. Basi achiri musoro make. Wani akaira bhera. Basi munhu akasimba. Ndopando. I remember. What strength yake? There always something to You are bound to say my video.